Hi from over there. It's me, Mighty T for Baba Titi. As usual, you cannot miss me for myself. Indeed, it is a great day today on a Thursday where we opening our talk show that has been causing a whole lot of waves from everywhere. People were like, hey, when is it coming? We can't wait. So there we are today. We have just opened our talk show, our reality talk show for the why. We will be focusing on issues dzatakataura dzemudzimba, dzekudzimba, dzemumachechi, dzeurwere, financial crisis, anything you can ever think of that has to be talked about. It will be talked about here on our reality show for the why. So today I'm just excited for myself. You know me, I'm always excited. We have somebody very special in the house to open our show, a mighty woman of God who I've seen with my own eyes and heard with my own ears. Makadi mama. Tinofara makasindere. Tirinani Zedi. Welcome to For the Why reality talk show. Mama, you can as well introduce yourself to the people. You are a powerful woman of God. All right. Yes. My name is Pastor Tekla Guta. I'm the senior pastor of the visionary or the founder of God is Powerhouse International Ministries. Indeed, God is Powerhouse International Ministries. Yes. Ministries okay. So tunaongwa mugutare Harare Parishino number 39 Bains Kuma Avenues. Yes, off Leopotakawira into Bains number 39. Aiwanga zvikunzwe. Mango zvinzwira hanzi Pastor Guta vari pano pakati pedu vachitizarurira show yedu For the Why reality talk show. Saka munhu mari munofana bear with me, you know, my titi, she's just, you understand. Yes. We are going to be talking almost about everything. Time iti alawe, because I really want to know, and so is the people out there. Okay. Woman of God. People don't know what to believe, who to follow. Like me, my titi for myself, but that calling chayo yekuti ndakadana ngendisina but mazivano mungu zakuru gimmicks arikungo mukakai ukangoziva skiri chete go wachone church saka tisatitanya topinda munyaya iyi munhu waMwari ndida kubvunza kuti yenyu icalling here kana kuti business. But that is a somewhat difficult thing, but I will try my best. Muntena chindibatsira kuti ndikudavire ipapo. Ini andingati kwandiri ibasa. Nekuti kana riri basa ndofunga pano panotombozororao. Asi kwandiri it has become part of my life. Worshipping God or serving God is a calling. Andinanguva yandinoti ndiri pa-off, andinanguva yandinoti handikwanise zuva rega rikasikwana mari 24/7 zvisingagoni kupatsanuka pandiri kurarama kwangova kunamata. Saka handingati basa ndinoprefer kuti kudanwa icalling. Amen. Aiwa tinozvitenda mangozvinzwira mega from everywhere you are. Kwanzi kwandiri haisi business ndaika kuti vauya vaire mazhetsi ava vari kuti ivo vakadanwa naMwari vakadaira, and she's doing this 24/7. She doesn't rest, vachinamata vachishumira Mwari. Ndizvo chokwadi. Nekuti mazano zvaakunetsa shuwa woman of God mondiregerera ipapo vanhu vari kuda kunyatsoziva. So inini zvangu mukufamba kwangu whilst I was chizama kunzwa zvinoitika kunze uko, someone akandiudza nezvenyu ndikati aiwaka for this talk show tikufamba tichitsvaga chokwadi chezvinhu, handiti tiripamba kutsvaga chokwadi chezvinhu neumbo. I remember the first time I visited your church and ndakakutaurirai ndakangoerekana ndangoti biribidi ndakatozvivhara nchida kunyatsoona kuti amai ava vari kunzi ivo hanzi vanetsa patown. It's everywhere, she's all over, everybody's talking about her, everybody's talking about God is Powerhouse Ministries. Vanhu vari kuitiwa zvakanaka. Saka inini samati tindakati no, let me go and see for myself, because me, you know me, I don't want fake things. You know me for myself. Saka ndikati rega ndiuye ende musoro ndakatora ndakazvikabva ndisimbodikana kuya kumberi, asi handisingazodikana makusina kuisa ini vanhu kuseri makandinyurura.
I remember makandita fish out of the crowd mukati tina maititi vari pakati pedu saka chinhu chandakatoona kuti chokwadi muri munhu waMwari nekuti nekuzviwanzisa pana ndakaita kundakati havambondioni ndikuda kusvika ndichita ma-investigations angu kuti hatisi kutorerwa bhegi here patauni nemukadzi uyu angonyuka but ndakagutsikanawo as zvanguwo ndakazvimiririra ndisingazive vari kunze uku handiti saka toime zvepano nomubvudzo munhu waMwari ndinoona even when we came tichida kuongorora zvedu muchechi menyu you were prophesying for the prophecies iyo nyaya yanetsa munhu waMwari yeprofesi pano pana profeti ningi pana profeti chakati pana profeti madulwe pana profeti makandiwa pana profeti munhu wese yeprofeti ini chai muri kunzi prophetess Tekla and maprophetess emadzimai iko zvino izvi mashoma as far as we concern pane maprophetess anoverengeka asi muri bimaita mumwe one of the female prophetesses vaita mukurumbira vari kusimuka munyika ino yeZimbabwe ichokwadi ndikuda kunoti profeti dzandakaona muchita munoinaudzwa nekuti it's amazing how you just tell someone their life everything that is so deep zvese nezvimwe zvinoshama zvokuti munhu andopesera kuchema kuti naye vaudzwa nani muri kutora kupi munhu waMwari muri kuita zvekudii muri kutenga zvakanaka ndingangoti Mwari vanondigonesa amen mambunzwa pamba zvitaura ndati pastor asi kuti vanhu ndo vakazorongedza kuti prophet basa remunhu rikamuteerera rinomutsvagira title asi ini ndinongoti kana taita service yedu tinotungamirirwa naMweya Mutsvene sezuva ramakasvika iroro Mweya Mutsvene vane zvavaida kutaura kuvana vavo asi rimwe zuvawo tinongoita service totaura soko raMwari iro soko racho ndinodhulufa futi kuti chiprofita saka chiprofita ichi chiri paviri pane chiprofita chiri direct chimwe chinotoonekwa kuti ichi chamanga muchataura chiya chekuti munhu ari kuti wabva kwakati wadai Mweya Mutsvene pane paanoona kuti uyu munhu ari kuintensive care ari kuda kukurumidza kubatsirwa saka anofanira kuudzwa zvinhu zveupenyu hwake mai makaremerwa muri kurwarirwa kumba kwenyu kwakadai asati atosvika kumba atova nekutenda kuti ndaprofitwa profesi inonyanya kuti iedify isimudzire inyaradze ndozvinotaura soko raMwari pano pandinaro pana 1 Corinthians 14 rinotaura pavhesi ya3 but he that prophesieth speaketh unto men edification and exhortation and comfort then kunini kwandiri soko rese raMwari chiprofita rauya zvimwe musi wandinenge ndichingoriparidza sezvariri kune munhu anenge abva kumba mumwe akatobva kufirwa but pandinotoronyaya Lazarus paanoinzwa chiprofita ndikunhandi asina kungotaura nezveupenyu hwangu zvese ichocho futi chiprofita tinotenda hangu very very deep nakunzwa kuti extortion asi I believe kuti muri kutaura zvinhu kwazvo chaizvo zviri kubva mushoko raMwari tichitandara hedu nhaika tiri pano for the Why reality show naMatiti specially made for Baba Titi muri kungozvinzwira you are free to comment from wherever you are motiudzoka pamuri kuti muri kuteerera muri kupi for the England for the America tiudzeiwo mafungiro nemaonera enyu tiri pano for the Why reality talk show tina prophetess Tekla muri kungovanzwa kuti mina nambomuka makusend chief prophetess she never appointed herself vakato appointwa muchiona vanhu vaona kuti aiwa munhu ngoyo antorima binoculars for the binocular she says kana inini I was you know type dzedu isusana maititi hatibvume asi ndakangova nequestion mark yekuti ndikuda source yezvinhu izvi ende ndakaona kuti zveshuwa source inenge iri kubva kumusoro kudenga nekuti ukatarisa maprofita amazuva vamwe vari kuti vamwe vanenge vakamirira kunze vachivabvunza mazita vachinyora isu patozopinda mukati muya ononzwa zvakunzi Felistas kuti yowewo totofanira kuti ndaprofitwa izvo information yabva panze asi nokuti naMwari ndakauya setsotsi zvangu sadetective makangondiprofita mukanditaura zvamakanditaurira zvandinongotenda isingazivo vari kunze so I understand kuti inini ndimi founder wechechi it's not easy for a lady
to be called a founder of something. Yes. Vakadzi kubva madzimai even pakukura kwedu tiri vanhu vakatsikirirwa zvokuti kuti I am a founder even of a matchstick, you can't even say it because it will be coming from your husband, so you can't even say I am a founder. Unenge uchingori pasi makanyatozvigona sei semunhukadzi, because I understand you are the leader of this church and you are doing it. Nditsanangurira pamama kuti zvakafamba sei. Ndinokutengai sezvamamboreva kuti it was not easy, and indeed it is still not easy, but it is only by the grace that I'm making it. It was pandiri ndichikura ndangobvira ndakazviona ndiri pastor or prophetess, handizivi ndezvaMwari. Ndakatenge ndichitozvenderawo kubasa kwangu. I'm a qualified secretary by profession. Ndakaita meyonesi ndichienda kubasa after ndakwanisawo kunge ndatora mapepa ebasa. Asi zvekunamata zvaingova mandiri, tichingofamba mumakomo tichinamata tichidini tichitoonawo vamwe vanhu vaMwari ende tichisabmita zvakanyanya kwavari. Asi pane pazvakazosvika pazvakatanga kunyanya kuti ndisati ndaenda kubasa munhu unotanga kuuya kuzonamatirwa makuseni ende ndaibatwa mitsitsi dzakawanda. Musina ndingachiti nhasi ndikuzobva pana 5 asi ndaizotanga kusvika kubasa kuma9 kuma10 ndopandakaona kuti regei ndisiye basa. Pandakatanga kusiya basa initially ndakanga ndisina idea yekutanga chechi, but ndangoti ndikuda kungonamata ndinamatira vanhu but ndichitengesawo zvangu ndichiitira tunhu twangu. But eventually kwandainge ndichigara kwaIfield vanhu vakazotanga kuwanda pamba, kwakuchiona kuti ngatitsvage nzvimbo yekunamatira. Pekutanga tikangotanga tiri madzimai pasina munhu wechirumaiwe tichingoti it's a women's interday, ndozvataizvidana tichiita tichisangana ari maSaturdays tichinamata. Eventually vanhu vapiwa maprophecies, they started bringing their husbands. Munhu wamunamatira kuti ndinoda kuti murume wangu anzwe izvi, saka kuti uchati murume wayo musauzinzwa shoko tiri madzimai zvanga zvisingaiti. Ipapo ndisina kunyanyotongora chii chakaitika ndokutanga kwakaita God's Powerhouse. Ndakatona vanhu next vakuti ngatisanganisande muchititaura shoko raMwari tichiuya pamunongorega kuita zvemadzimai, ndokutotanga kwakaita ministry yedu 2011. Wonderful. Tinotenda Mwari. Saka hamuna kutokura muchitoziva kuti mangwana muchamuka mava pastor or prophetess? Frankly speaking, by the time I was called by God, ndanga ndino izvi ndatikure zvangu, ndanga ndino musikana inamatira imba yake kuti Mwari vandipo imba yangu nevana vangu nechizvo kuti izvi zvose izvi I wasn't concerned. Kwandiri biggest issue waive kuwanikwa ndiyo yakanga iri pamakadzi because everybody else was getting married, but I didn't need God had a different years. Saka ndakazongoti Mwari ndosaka chinzi calling rega ndifambe kanzira namuda kuti ndifambaka. Aiwa, ngazvikudzwe. Muri kungozvinzwira from over there kwamuri. Tiri pano paMighty's Diaries whereby we're talking na munhu waMwari Prophetess Tekla. Vari kukutsanangurewo matangira vakaita hanzi handisi pabasa ndiri pacalling. There is a difference between business and the calling. Nekuti mazuva nenyika yedu yaoma zvokuti anything is possible. Ndida kungotendawo vakomana vari kuita cover this. There's Zim DITV. Munokwanisa kuvafollowa vane page ravo ndo vari kucover this story, ndo vachange vachicover the For the Why reality talk show. Thank you so much guys for being there. Thank you so much for standing nesu. Tiri pano paMighty's Diaries. do, 'cause I can't live without you. I can't live without you.
Oh, tell me, what can I do? 'Cause I can't live without you. I can't live without you. Oh, tell me, what can I do? 'Cause I can't live without you. Can't live without you. I can't live without you. Come on, let's sing out. You said, tell me, what can I do? 'Cause I can't live. Powerful indeed. Chirikungoona zvinoitika kuGoddess Powerhouse Ministries. Aiwa tinotenda Mwari, munhu waMwari muri kushanda basa. So chimwe chinhu chatiri kuda kubvunzawo ndechekuti tiri kungoona matestimonies, vanhu vakawanda vari kutaura ukuru hwaMwari through you, vachingoti ndakanamatwa naProphetess Tekla, takanamatwa naProphetess Tekla. Vanhu ava kana uchida kukubatai, hatizivi kuti mune prayer line wo here ramungavataurire, because I know kuti people out there, so many people have got my issues, my problems spiritually chaiwo anoda kunamatirwa, even physically chaiwo anoda kudi kunamatirwa. Saka vanhu kune zvinhu ndikuona pamafoni edu apa vari kutaura kuti vanowanika kupi, vanowanika kupi. I know mambotaura, asi mukataura zvakare kwamunowanikwa neprayer line yacho that people can get in touch with you, vauyewo kuzodzikinurwa naMambo Jesu. Zvakanaka. Tinowanikwa muguta reHarare panumber 39 Baines Avenue, off Leopold Takawira. If you're coming from town, if you're driving from town, 39 Baines. Then malines edu tine maviri pari zvino ekuti mukafona tinokwanisa kunamata nemi kana munyange muchida kuzoti mufambo sei nezvinhu zvamunenge muinazvo is 0773 697 901. 901. Yes. Okay. And then the other line is 0772 922 929. Ndo ma prayer lines amunokwanisa kutaura nemunhu waMwari vari iko paGoddess Powerhouse Ministries. Ma address mangozvinzwira. Saka get in touch, umhanye unodzikinurwa. You never know, maybe this is your time for your breakthrough. Pamwe nguva yese iwangu wachingotenderera Mwari vauya neanswer nai. Saka make way kuGoddess Powerhouse Ministries every Sunday, right? Munoitawo here epakati pemavhiki. Kuno mwana uti Sunday tetisipo, vamwe vanenge vari kugochikochi najaha vanoti tinokwanisa kuyo pakati edu. Munowanikwawo here pakati pevhiki muno? Yes, pakati pevhiki tinowanika pasame venue from 6 p.m. mazorovera kusvika na 7:30. Ngazvikudzwe. Inenge uri musi wechingano? Wechitatu, Wednesdays. Wednesday from 6? Yes, 6 p.m. to 7:30. Wednesday from 6 p.m. to 7:30. Kana wati Sunday aubatike uchingobva kubasa, make way wakananga ikoko kuGoddess Powerhouse Ministries unosangana nemiracle yako naye. Prophetess, ini ndotonzwa kudzamirwa kana ndichitaura nevanhu vaMwari zvakadai.
Saka ndoda kuziva kuti pamauya apa ndaona mauya nevamwe vamauya navo vamwe vacho ndatoshamsika because mumwe wacho ndinomuziva asiri here uya akamboita Miss Zimbabwe Miss Zimbabwe 2015 2016 Yes. Miss Zimbabwe vamwana wenye ndaona chikuita for the blinging Tinotenda Mwari wongu tinobata naye kuGod Spouse International. Anouya kuGod Power? Yes. Miss Zimbabwe yeo? Yes. That's kana anouya kuchechera. It's amazing. Akuya say kuGod Power Miss. Okay. Pakutotanga kwacho kwakatotanga kuyasvadzi yake brother yake ndobva ndopatana matana vainamatirwa nyaya yebasa ndokuona basa saka kunopupurirawo vamwe vamwe kumba ndokuya kwakaita musikano but then she was not Miss Zimbabwe. That was before Miss Zimbabwe. Ndobva auya ndobva tatotanga kutobata naye achitoti ndinogona kuimba. Akauya asiri Miss Zimbabwe. Akauya asiri Miss Zimbabwe. Oh yes. Ndobva tanamata naye. I remember the first prophecy tatiri pa IT center kwatakanga chimbona nyengeterera tiri kwatena matratiri. I remember passing by here and then the Spirit of the Lord told me to tell her that you shall become famous. But by that time she wasn't famous. I remember particularly that day she was just wearing a game slopes. Miss Rura. Yes. I'm ordinary. And when I gave her that prophecy, she seemed shocked. I received, but I could see doubt written over her face. But in ndinongotenda kuti kandapinda muofisi mangu ndakuita zvandakadanirwa nababa ndinongotaura semataurirwa zvaitwa kugamuchira kana kusagamuchira Mwari anongoita kuti zvizadziswe. Then eventually after that prophecy akabva azoenda ndokubva anocontesta tanamatawo acontesta kudaro Mwari vakamitira nyasha. She became the Miss Zimbabwe. Oh my word. Ana kubvumira ipapo pakuita Miss Zimbabwe ndobva apiwa futi prophecy mumsinchitokwira pastage. But I see the word website written pamberi pako. Ndivangoti I don't know about website mama but I receive. Achienda kumba according to her. I think kana muchakwanisa kuti vana achakuradzidzai zvese ane information yacho. Akasvika kumba achiti akaona aisirwa message kunzi submit your pictures for the on the website for Miss Intercontinental yema continents ese. Then she said mama ndaudzwa kunzi ndisubmit mapicture ndikati I believe that's part of your prophecy because your prophecy yabata keyword on the website. Then ndobva submit mapicture ake. Vanhu vakatanga kuvhota all over. But indengonamata ndikati Mwari makazvitaura makazvitanga. Then akazoenda kuGermany muna December. Pakaenda kuGermany muna December, that was 2016. Tokwakanga kuriko kwavainoita makwikwi acho. Then paakaendako she became the only black girl. Not being racist wrong, but she was the only black girl and she won for Africa. All the way other continents, from Asia, from America. So the prophecy was fulfilled. Amen. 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 Nema prayers chet. Amuna kumupo here anointing oil, anointing water, anointing all those anointings. Makango namata. Makango udza Mwari. Apana kana chaya makamupa kuti chinda unozoikanda kuseri kwenyuki. Inini chandakatenda ndechekuti Mwari vakatanga chakanaka. Philippians 1:6 inoti vachachipedzisa. Saka ini chiprofita kana kumupa chiprofita ndizive kuti achaita mbiri nekuti ndakamutariswa panyama zvairambika. Saka ndakangoti Mwari zvamataura mukasazadzisa imi makundikana. So ndakabelieve kuti deliverance yake kana kuina kwake kwakatangira pakupiwa prophecy. So when she was going there kuzomunamatira kwanga kwakuisa icing pamusoro pekeke ragadzirwa gari naJehovha. This is powerful. It's just something that is now confusing me because that Miss Zimbabwe, as we are talking, she's right here in the studio with us. She's going to be sharing her testimony of how she became Miss Zimbabwe after God's Power House Ministries. After Vana Matiro Ikoko, Hans Vakawaya Vakapeka my slippers. Do you have the photos? It's a Jana very up to date. Like today, she's looking like she's coming from heaven. Do you have the photos then? My photos are Ian Finger now. And my footage video, I believe I'm gonna we thank God. Murungo Jinzwira, Kwese Kwamuranz, Miss Zimbabwe Vakatoya 20.
Miss Zimbabwe 2014. Miss Zimbabwe 2014 vakauya kuchechi koko God's Powerhouse Ministries hanzi vakatopfeka maslippers hanzi vasingatombofungira kuti vangaite kana Miss Epworth chaiyo zvairambika zvaisabvumika mufunge asi kana Mwari vataura vanosimudza hanzi marombe kubva muguruva vachimagadza on higher levels saka vari pano Miss Zimbabwe vacho tatoti vauye because inini samatiti handizvounyemberwa hanzi unoziva Brita wewe ndakatoda iso Brita otozomfanira kuti hello who's prophetess you understand asi ndinongotenda kuti prophetess vauya nemunhu each individual akaitirwa minana nekuda kwenguva change tichingokata here and there so that muzvionere mega kuti Mwari vachiri kutaura ende Mwari wazvokwadi achiri kubata mukati meino nyika saka let's take a break tichiona one of the miracles dzakaitwa muchechi God's Powerhouse tichimirira zvedu muZimbabwe vachimbopoda vachiuya aiwa nhasi vanenge vasina maslippers vamirirei muvaone tiri pano pa For the Wide Reality Talk Show. Tadzoka zvakare tiri pano pa For the Wide Talk Show namatiti for Baba Titi. As you can see, a much more slimmer person has invaded our own territory. How are you, my dear? I'm good, my Titi. You look so beautiful, amazing. What is this hair you are putting on? Is it Egyptian? Hey, it's Peruvian. Please talk loud so that they can hear you. Tachitaura katichiti pachauya anzi charakadenga yeZimbabwe yakaita iyo Miss Zimbabwe 2014 ari pano live. For the coming closer, I'm very excited. You know, I've never, tagged such type. How are you, dear? I'm good. And the skin, amazing. Do you want to wear the slippers? I don't believe these people. Just look at the camera, guys. Is she the one? Because no one is she the today for 2014? She is right here on For the Wide Talk Show to testify about the goodness of God. Ya kawanao muimba ya Prophetess Tekla in the God's Powerhouse Ministries. Saka, we want you to just brief us. Kuti chicha kaitika chekuchai. Nekuti Amen. I remember in the year. No, you can saying amen. Miss Zimbabwe saying amen. It's amazing. I remember in the year 2013.
So I remember visiting God's Powerhouse International Ministries for the first time. Yeah. Napinam Church, I was with my mother. Then the prophetess of what is really, I'm seeing you, which is Zikano, which I found you're going to become so popular and famous. At that time, I had done a few pageants, you know. You become a common face in the modeling industry, but you never actually achieve anything. But there was a lot of doubt. I remember Shota Sana Mama, all right. Neighbor prophetess. No, my biological mother. Oh, okay. Okay. But then I just received, because there was a feeling in my heart, God is speaking and He's got something He wants to say concerning my life. Then I remember 2014, I ended up camping in Zimbabwe. And it wasn't easy, I remember. But then every day I would wake up at 12. And eventually I did become Miss Zimbabwe. Wow. And the prophecy was fulfilled. That's the first testimony. And because I knew that when God speaks, then from then, that's when I started to pray religiously because He had done things that I'd seen for myself. I remember when I joined the praise and worship team. In that church? Yes. Miss Zimbabwe? Yes. You are in the praise and worship? Yes. Oh, take 5 minutes. I'm proud of you. Most of these girls we are seeing this for the Miss Zimbabwe, they don't, most of them, some of them, they don't even know God. They don't go to church. Yes. Keep it up, sweetie. I'm proud of you. I'm proud of you. You can continue. So yes, I remember another day I was in praise and worship in Stoyimba. Then that page and now take a stage. Then the mighty man of God of one I see the website and I didn't know what it meant at that particular time. After service, about 3 hours in my inbox, I got an email from Germany, from a page in Miss Intercontinental. But and they want me to take part in Miss Intercontinental. So I need to submit my information and my pictures to their website. Website, it was like 3 hours later. Sure. Then I submitted my pictures. He said, I'm seeing you, but you're the only black girl, more like Mawina Makahagana. Then I just lambanoed that prophecy and way Akira. Then I went to Germany. On the evening. You went to Germany? Yes, in 2015, in December. So I remember Chipandawina for the continent Africa. So I was the 4th runner-up overally. Competition here. You were the 4th running? Yes, overally, because there were like 90 countries. Vandato we now the same pictures. White people crowding. Take 5. How was it? It was overwhelming. You know, when a prophecy is fulfilled, like you're dreaming, like it's not true, like it's happening. So yeah, basically God's Powerhouse, I came from nothing to something. Amen. I was graduated in the year 2015 in the same anointing. I remember my first car and the guy was still the anointing in Zimbabwe. Hey. A brand new Chevrolet Irma paper. You know, I'd never had visions, kind of my dreams of chatting and what I'm you know, when you begin to go serve God, He's a reward of those that diligently seek Him. Amen. Amen. I'm so tired. Hey, I wish I could be Miss Zimbabwe. What do I need to do? Please, just tell me. You just need sufficient grace. Sufficient grace, but all the otherwise I have all the qualifications. You know, I'm skinny and my chest like this, all of those things. And that quick, let's do that there. Oh, are you seeing me from over there? Oh, my dear, I'm just happy for you. God is indeed amazing. So what do you have to say about this God of God's Powerhouse Ministries? Tell the people, explain. That's true. I saw God for myself. Though He's alive. Whatever I said is in His word will surely come to life. It's all about faith. Amen. And that's it. Amen. And what would you like to say to the girls out there, young girls? Because young girls like you nowadays, this business of doing church business, it's not for them. It's either they are into drugs, they are into all those boyfriends, rich boyfriends. Sure. How do you handle such boys? And I Miss Zimbabwe, we know. It's not something that we need to be told that what we know how you people live. Some of them you just live. I won't even try to start to explain it. How are you surviving? You know, Apa Urukwenda church, you in praise and worship and all that. Apa Urimis pageant, how are you doing all that? Well, I guess for me, modeling, I had to more like a calling.
and now but when God speaks, it means envision concerning your life. So it doesn't matter. I know people have a theory that you're a model and you can't be, you can't be serving God, but that's not true. God is looking for people who can steal the modeling industry for him. So that he needs to choose someone within that particular industry. So I can also someone within that industry, so that I don't visa the whole calamity and whatever misconceptions around the modeling industry. I'm believing that God wants me to shed light upon an industry. Amen. That's a good way. So, what would you like to tell the girls out there? As I said before, encourage words of encouragement. Out there who are looking at you right now and saying, "Wow, look at her! She looks so pretty and she looks so amazing." All in the name of God. Well, for me, basically, all I know and understand is there's nothing you can do without Jesus. Life sucks without Jesus. True. There's nothing you can do. You can try, but it's an extra effort. But with Jesus, when you come he cushions your path. Yeah. You're gonna lubricate whatever you're going to be doing, so there's less effort when there's Jesus in your life. Amen. You heard it live from me, but when there's less effort, all these efforts that you do out there, you are going with drugs, putting them under the Brazilian wiggy, you get arrested at the airport, you are doing kululu with the big someone to get money for that money get finished tomorrow. God doesn't finish, my sister. God is just amazing. No, it's not like that. Look at her, Miss Zimbabwe. Oh, looking all decent and all that. I don't know Matamari. I don't go praise and worship. She still serves God. Germany. Some of us, we have never been there. We are just dreaming of is it where you are finding that woman? What's that? Queen Elizabeth. Is it the place? No, that's London. Oh, that's London now. Oh yes, I knew. I was just trying to I knew you can Queen Elizabeth, she's my friend. Anyway, thank you so much for being part of this show for the Y Reality Talk Show. We hope to see you again next time when you are from Miss Zimbabwe. It comes Miss Africa. I became Miss Africa. Miss Africa. You are already Miss Africa. Who is Miss Africa besides you? You are already taken the position. I'm so happy and proud of you. Please keep on. Usamira kuna matamaru. Akakushita paura. Kada my slippers I'm seeing it's written Gucci Pragada. I don't know, it's a label. You're not wearing Gucci Pragada. For yourself. Take 5, my sister. Thank you so much for being part of the show. Hope to see you again next time. Amen. Don't ever change for anything. Don't ever leave what God gave you. Thank you so much. Tilipanopa for the Y Reality Show. Mango Jonira Tendai. She was here live showers. In case you are seeing showers, she was testifying the goodness of the Lord through the house of God and the God's Powerhouse Ministries. Notimbotore tichimwira mwira zvedutu mvura tichiona one of the many miracles zakaitwa muchechi the God's Powerhouse Ministries. Yes to peace, yes to non-violent,
13 million voices for peace. This is Busy Signal. Whatever you do, doing it peacefully, doing it positively. That's the way. Busy Signal, yours truly. Ate! 13 million voices for peace. Zimbabwe. Peaceful. Peace. Welcome back to Martiti's show and for the Y reality show. Naika, are we really having a great time? In Komborerwa in Pasho Yakadai. Unozo day, Unevan Vamari, Unanami Zimbabwe. You know, it's amazing. Munongo tuza kwa muriko kukuti muruku ona muri kupi uye munofungi ni show yatatanga hii for the Y reality show yatanga chideiza everybody from every corner and any corner who has a story to tell the world. Whether watoto for the why you want to call that person Becky, please come over. We talk about it. Whether urukuchaga anika nambuya bakarasika, come over for the Y reality show. We are there to give you satisfaction, and that satisfaction is totally guaranteed. Namatiti for babatiti. Whether you want to talk about what and you want to talk about what, as long as kuna someone out there, please bring it on to for the Y reality talk show. You can catch us on 0773 633 81 otiudza nyaya yako zvauri kufunga kana uchida kubatana na Prophetess Tekla kuti uende kuchechi hakuna ma limits. Anybody can go, free of charge. Akuti kumbaitwa kana dollar per gate. Anzi ma prayer lines muchiri kumarangarira munhu waMwari. Okay, just tell the people because already ndrikona ma phone number yekuti vari kuwanikwa kupi ko Prophetess Tekla but tinovabata kupi. Tiri pa number 39 Baines Mutare Harare kuma avenues 39 Baines. Tinowanikwa po ma Sundays nema Wednesdays. Ma Sundays tinotanga na 1 topedza kuma 5 kana panenge pamudzi na Mweya Trinity pedzere ipapo. Then number tinowanikwa pa 0773 697 901 and then plus 263 772 922 929. Mango shinzugura ndo ma prayer lines amunokwanisa kubatana nemunhu waMwari achibata ari ku God's Powerhouse Ministries kwa taura ikoko Sunday ombomuka woti aiwa andina kwandiri kwenda kana ku gochkocha andisikwenda otorana nemhuri yako makananga ku God's Power mumbonoonawo kuti Mwari vari kuti chi vari neche pa God's Power ipapo naika ma prayer lines mango zvinzwira isusu for the talk show. You want to get in touch with us plus 263 773 633 81 ndo pamunotibata. Any changes sinenge chikudzai nekufamba kwenguva because show icharamba ichenderera mberi atisikumira pora riri kuramba richikikirwa kumberi. Right, takuda kusvika kumapeto kweprogramu yedu for the Y reality talk show. Tina Prophetess Tekla tavana inini I enjoyed every beat yananga ndinemi ndoshuvira kuti dai maramba muripo tichingotaura chete zvinhu zvedenga. Ndoda kungoti mungosiya vateereri vari kuona vakakutarisai iko zvinezvi. Vamwe they are from England, vamwe they are from America, vamwe they are from South Africa. And before that, we just want to apologize for the poor sound today. Next time, mu show yedu sound ichangi yakagadziriswa zvemandoro kwati. Saka just bear with us. But just for you switching in and logging in ku Zim DITV on Mighty Diaries page, on God's Powerhouse Ministry page. Tinongo kutene notu marakidza chido, marakidza participation yenyu yakanyanya. Saka next week we promise to give you the best of the best. We keep upgrading, we keep going higher, because we're higher levels. So don't miss the next show for the Y reality talk show. Tisatita vara show yedu. Tudangoti madha vango share nesu. Just a few words. I don't know if you want to share from the Bible or words of encouragement. Zvirikwa muri muchiudza vadiwa vatariri. Zvakanaka. Ndoda kungosira vese vari kuona nevachaona nekuti museason yatiri kunamata in this dispensation it is vital kuti munhu azive Mwari aite inonzi personal encounter. Nyange ndikauya ndikaprofita asiwe usina personal encounter naMwari wacho zvinogona kukuremera. Tinokumbira kuti mumwe nemwe ave nerelationship naMwari waanonamata. Ndozoti nchiti Jesu Kristu vachitaura nemudzimai patsime the Samaritan woman
vane masoko avanotaura anogara akandibata kune bhuku raJohn 4 vanotaura iwo pavhesi 21. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh, when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. 22. You worship, you know what? We know what we should worship, for salvation is of the Jews. 23. But the hour cometh, and now is. The hour cometh, and now is. So Kramari arisi mu past tense. The hour cometh and now is, meaning as in now. When the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him. As it's not a personal encounter. There is a difference between praising God and worshiping God, but I prefer to worship him. Nekuti kupraise amari ndikokuti nasi ndikunamata I thank God nekuti ndapora. Kodenda antina kupora, was I going to praise? Kunamata mari ndikokuti praising God ndikokuti ndotenda mari nekuti ndatenga imba, ndotenda mari nendatenga. But when we talk about worship kutaurwa ndikokuti mari ere ndi pamwe ndabhadhara asi andina. Pamwe ndinoti vandibudisa zvinhu panze, but zvakadaro God you are God Almighty. Nyangwe ndakarara pabhedhi pangu pamwe ndiri kutadza kumuka, musoro wakandibata handisi kunzwisisa zviri kuitika, but ndiri muscenario iyoyo, ndiri panguva iyoyo, I shall still worship you. Nothing will stop me from worshiping you. Kudya kana kusadya, kupfeka kana kusapfeka. What shall separate us from him? Romans 8 verse 37. Thank you. Mani kuti indatonzwa kuda kuti nizive kuti ndoita zvokuti kweini naMwari uyu mangozvinzwira kuti chikopokopo panyaya dzekushumira Mwari. Saka for more of this, please Sunday nanga ku God's Power House Ministries kwarewa address mangozvinzwira prayer lines wofona ouya kuchechi akuna kana booking $1 kungozviuyira nemhuri yako otosvika uchitopinda uchitogara usangane naMwari. So guys, we are saying for today, I think we just said about enough. Thank you so much, Mama, for gracing and opening this talk show for the Y reality show. I believe kuti kubva pano tichenda mberi ichabudirira nekuti yablesswa nemunhu waMwari. Ticharamba tichida kukuonai vanhu vari kutotaura kuti madhava tovawana sei, tovawana kupi madhava, toita zvokudii. Saka I think we'll be calling you again sometime soon kuti muuye zvakare musangane nevanhu. Vanhu vanoda dzikinuro, vanhu vanoda shoko raMwari. Mazvinzura kuti ukangomhanyira prophecy usina word, nothing comes out because urungomhanyira kuda kuudzwa kuti hanzi 022 no for the no. Tanga wanjera ndozvamutoraka munhu waMwari, kutanga wazadzwa neshoko, kutanga wazadzwa neshoko. Saka shoko rinenge ririko futi before prophecy. Prophecy inotozouya nokuda kweshoko. Saka uye wakagadzirira Sunday uzvinzwire wega shoko raMwari rezvokwadi, risiri rekutenga, risiri rekutsvaga, risiri rekuti hanzi ndiendeseyo through one. Unotosvika uchitowana ivava. Just the way you are saying here, you will see again on Sunday in church at God's Power House Ministries. So from me, Ama Titi for Baba Titi. See you next week as we'll be having another. And this, if you miss this show for next week, I don't know what to tell you. See you again Thursday. God bless you. Enjoy the rest of the day next week.
This livecast has been powered by Zim DITV News, a division of Sly Media Productions, specialists in social media streaming and in-house TV productions.